Deni pangada wabili kwa mwaka tena madai wabili kwini. Wadai wabili kwa kauli. Nyaka nimesaidia kutoka funzi ile mwana ile mtupu. Ngati kufunza na mtu kwa data kama wakati wewe mtupu umwechete. Tunaanza sasa tubati mtupu. Mtupu wafunza kuti ngumba mera ngumba kuchida kunzwa. Kugadzira waita mwana wangu. Nino wandikadzira noti mtupu ambao unarushi. Nanda wewe ndozi yote nani cheti nda no waba ya mfane tukatisa mtuko wewe twamira shakara panaenda kumba ndabara duka kumba mwana chichema mwana anogarika naye deiti ndikange akagara kuchaite ari kumba ngoda itika angaskatika ngoma ngwarapa wasoti kutete mwana ona ikana tikafa hai ningapopasa kuwana kutsvaga kuti kuti titirarama asi kuti atikafa ari kuteka anochema ndoti date mumadini mimi madini madzoke nemwana ngati alright noti nini antisunga donye baba ndikaenda ndikadzoka futi muri panapa atisubira noti ndadzura ramba mangu nekuti mwana akuchema bali munhari mari dzongwane mwana ndakadini pandatora shwa mabeki ndadane nenzi yangu ndadzoke tikenipinde mbamangu mandakadini ndadzokera pasiteni pa iwo kwandi ngwa kuchechi sinasvika pandafuramba mangu mandakadini pandapinda wabva kuchechi wakasvika nemhai mwana akuchena wasvika kwati kune munhu wauyo mwana akuchena nemai mwana akuchena zvamutozoenda kuti ndiwo magariro ekuita nemwana mwana akuchena tikanzi aho yetinire wabva navo kwacho kosho akafonera baba namai nemurume wangu wanga kubhora vasara vanga vaitochicha sanga vasara kubhora vafona wauya wakasvika kwandaidza ndasvika zvikanzi maurire ndikati mwana akuchena saka zvakaenda mwana kumuziyo maurire enzi kati ndakakuya ndichigara naye sei mwana akuchena ndadai mai ane pese chete ngati aya zviti ini pane mwana muto pandira ane stage papangadi gure refo gure refo nosiya ndichiti kusiyira ani nokuti wadi kusiya mwana ndomusiyira ani ndasvika ndikamusiya ndikamusiya ngati muni mwana asii pane mwana muto pandira mangwana kuseni wakafuma wakaenda kudaidza samukuru wangu obva wati basi munhu audzokera futi munhu adzokera kuti sakurirana ndakabva ndadini nini pambando pandini ndepandogara ndakabva ndagara shuwa pauro chekutanga ndakatamudze mamabhanana mabhanana angu ndakasima inini ndiine nhumbi yemwana wangu ndasiya kunzo asi mabhanana angu 35 andakasima for sure akakura ndakutanga dota sokutema ndakafana pakine ngoma inyanga yake ndikozana zitombi dzikatemwa dzimwe dzacho ndikasvika mabhanana akatema kuti ndosima magwere for sure akawasima magwere awo pamudenga papo vananyarara ndinotara nemunhu vananyarara mwana takagara mwana akarwara mwana arwara ndaimboedza ndaenda kuchipatara katatu kusindi kuti mwana mukenekingana kuchipatara katatu pamaenako ndichenja pano ndiyo mapirizekumba malinenda naye hospital but chinhu chaindinetsa ndechekuti ndeingeenda kuclinic ndikadzoka murume wangu akasikabvunzi kuti mwana aita sei marapwa here aiva ndibaba kuti ndipe mwana ndipei kadi remwana kadi remwana ndinombozvitongesa kuti murume wangu asi kuuya kuti kadi remwana ripi uyu ndati kadi remwana ava ndakapindura mai akauya akati mwana arapwere ndati mai pamakaita pakakwana hamungandibvunzisi mwana ndindakabara nemunhu anombondibvunza tasangana yakudapfudzana munhu anombondibvunza kuti mwana arapwere imi moa mandibvunza pamakati kuchengera pacho pakakwana siseti ipedzerana mbaya akati ii ndakutadza zvendiaka hapana kuti zvitadzana mwana wenyu makatora makati mwana angu ndakutora ndakugara naye pisoda mwanipe muromo kuti gwandani apa kwangu usatitsike mwana wangu adzikwa saka inini muti mwana moramba mupeni iyena asikaiba kune mwana wake mimi regai oni ndingogara chini nemwana wangu ndikangogara kagara wazokuti oshe ine mati peparatawa ndakabvanakini mwana anzi kuhospital baba akandipindura akavhura peni bhuku akati hospital papo mabasa anotoaziya maningi papa chiwazo kuhospital ngati watara nemuromo vanoti kanzi nawe kuti bvayo
kuzendele mwana hospital kushwa ndakabva ndati mangwana acho mama bvatombonditaura zvikanzi maini madini mamboti pamwana ndende pamusoro madini mamboenda padinongobatsirwa inini kushwa inini ndakasumuka madaenda nini pamawashi tapanga ndasvika ndati ndaine mwana obatsirwa mwana asudya mwana hapana charudini chaari kudhaka mwana kushwa vambata vadombodasikasi mwana nditi pamusoro apa ari kudaro manyoka ari kukurira manyoka asinati mwana nditi pamusoro vadini ndodini tanokwanisa kubaka ndikupachingurawo ndondokwanisa kutswanyira kuti pamwe ngaita apetete kuye notati aita kaya chisabudza vandipashuwa mishonga iyi yandakapika mugangu ino yandakapiwa neimwe yacho ndakatopa imwe yacho itori muti mutatu imwe yacho ndakapiwa ndakabva ndidzwanyira imwe yacho chitatu zvakahwana zvadzwanya vakasava ne2 wana wacho vaisa mupoto ndatosvika makata bhazo ndiuya mhai vati ihwazendere pandagaura ndatokwandari ndakabva zvanzi wadzichi ndati ati hana chipamusoro zvanzi isawapiwe ndati ndotamudza gabacho weyoyo ndakoriji vandazondosira mukoriji kushuwa mhai vatotora mwana wake vaisa mishonga yemwi mukoriji muyamuya kurura vhamuka mwana vatoramba arodini andochi anongomira pangweyo vanzi vatodaidza kwacho vikazedei hospital mwana takaenda naye kuhospital svika mwana foshuwa anga ari pa100 mwana tagara kuti tiri nemwana muhospital tamwana ndagara nemwana hospital mwana anga azozungiswa ari kuita china chinyi chine breki kwashuwa takagara mai akayakondona chaindinezi kuti aindidaidzi murora natete buda panzi ndabuda panzi zvikanzi inini mutoyeiko toonekwa nemurume wenyu ini chaindaiti ndikarwara inini ndamisingahoonekwiba asi mutoonekwe ini nemurume wenyu saka chashati chii ndatii pani chashatei kanzi nditokutaurai kanyagara mwana abuda muhospital baba wacho vati ndasekura handadziamama vati haufaniri kuti kakude wewe unouya kuenda kubaba unofanira kuenda kumba kufesi ndati ahobit for sure ini ndakuda kubva kufesi kubva muhospital enda kufesi ndasvika kufesi ndakati inini mufonema mune message kwayo ndikendisendero mama kuti mama nini ndanini ndabuda muhospital ndakufesi for sure ndakata message ndasenda zvikanzi mama ndakufesi kufesi ndanzi vandabva atofona pangweyo zvikanzi maikishe makumufesi facebook kwacho ndakwaseku zvikanzi neababa ndozvakafaita ndikati pangwashoma choma vatokanda vafona semumbuye ndani muri yani muri senyamtende kana manyamtende munotora inini kugara nevanhu vavo mugara naye pakuti kudii pati kudini kwacho uri vanyora message na mbuya masandikazi uri muroyi uri muraisi ndosaka kuti inini ndirwara ndinoti matora munhu vapakudini ndakati uroyi wangu wabva wanyanya kudini uroyi wangu uri rwakazi kuti ndiri muroyi wanyanya kudini poshuwa ndakabva chavaida wairamba wachiti uyu murume wangu handiduniye anontaura handikudi kana kuti handitesei vanhu baba namhai watoramba sanimurume wangu hausida kuti tiite waini tigare tesei nekuti ipapo tiri kwasekuru wangu taigara tiri 2 kugeza tesei godamira chikafu ini ndaigodamira ndipa chikafu vese mukurara tese pachasasa noti tete akauya achiti seku imi mukugarira nevanhu muchienzanisana nevanhu ava muruzoreva kuti hausuwirirana ati hausuwirirana vaseisei hausuwirirana pakudinga hausuwirirana wabvunze kurara kwaita mumba umu kuti wakarwesei nechemona vati zvakaoma mwana anyarara nemuromo wakuya zvakaoma apa achiti mutaita babana kuti mubedru ndakanyandanyara nyayo ndadzokera kumba vati tiri mubedru muyaiti akauya aiti zvakaoma chezvekuti inini ndiite decision yangu yekuti mukadzi andichani ndini pfungwa dzangu asi wangu mai anoramba naka panoramba vachingota uya akashata uya mukadzi wako akazoti zvakati kasatoti zvakati asi inini ndinofanira kuva decision yangu ini kuti tokawanituka kuti ukaramba unoenda kune mukadzi wako ikoko chibva wagara uri koko 7 for sure yakaita 2 days ari kwavo 3 days anodzoka pakumba ikoko ati inini ndatupa wakati hanzi kumba kwanyonekwa chiremwa masikati nemadhiri chatinonesa ndaiti nini kusvika pamba waromumaya mvura wati wakaita zvama kwachimaya mvura mweni tiri muro yavo inini ari kutaura murume wangu tadaro ndiri kuzii ndiri muroyi ndimhai nababa nebese nemurume wavo kutoti nditeni ndiri muroyi kwakusvika pakuti tiini mumba pamba wakasima
na mabanana window wakapisa window then imba yangu ya kitchen ndaibikira wakapkana stove ndashika dzipo zvoroti uye tiri kuona itoti nuzvidzira kuti stove yapa musisina pastove ne bathroom rako rapakanya hatisitese vanhu kutora ukaita mhari wacho kuti mwana wangu agare kunokenda ogadzwa ichwakutara vakanzi inini vakanzi muzvitatu hanzi uri muroi une chisatanism une chikwama zvinhu zvitatu urigure zvinhu 4 nokuti baba vakoti uigure zvinhu 4 kuti urigure wana takatonanisa hwasi wepopa nemurume titori tese nekuti tinotosangana iriko wamba vangu baba nemurume tititese aiwa kana titi muri meseri antulo kusangana nansi muri meseri nansi muri meseri kuti kugara meseri ini kugara papa stendi wakatipa nemwana wangu pani kugara iwo wakatora baba ogara aiyo wakatora mwana wakatora saka baba asukana saka nacho kuti wati inyumi na baba basi nadawali mabwana basi zvinomusimisa antu vamos mira murumoto Sorry, Chanare. Jauh mayang jauh. Kacau boya dia nanti mau beli dulu bau. Ini cara lu beli cincin besi. Punya cincin kacau boya. Kalau bukan kacau boya. Asing kazi wangu takamba kuku atisijese. Makasih ya. Uongo takasiana. Makasih ya. Kasiana kuweka kapera. Udah kapera. Asal kau bona sana ni. Uongo. Pale baba. Aku sana nak berapa? Nanti pusaka aku nanti free. Oh, Acha ndo. Sio kama bisa wakati wa kuja. ini takabuda teka wabeli wako wanachebita. Wakabuda wewe ndani. Oh, Atisi ni hapo mbele hichi. ai sekuta wala kwa haita utakutaka. Atisi Ini takabuda leo kwa matamzi wataisa kanisa na naomba. Aya wakati atakakukanziliswa. Matamzi wacha hata wale ule kutangaza. utaona matamzi kwa. Matamzi wale sana tarehe kuti. Mkazi nicho kwa ina ndaku kufimba. Kwa kusakana watakaita. Akashinzi akanikumbira Yesu. Akaisha mwali yangu ya bekutanga ndocho kwa ina. Beni mtu ametanisha akanifunza kuti wewe sitara kwa bwana ndivyo ni mtuko wako. Ndikamunza sekutisha mali monesha na masikiri. Ndakangunza ndakasulunguka. Asi ini zvakashamisha nekuti chakaita sekuti mukufambidzana zvakaita kuti sei takazara pesa tangu kusanga takuita bonde tese ini zvo zvakatishungurudza chii chaita handina kutisosheka saka takagara tese chokwadi takafunga tichazogara tese takagara tese tikaita mwana wedu wechipiri tagara nevatane makore maviri uye akazondiudza ega akazvinota unoziva ko iri zvinhu zvakaita kusangana zvinhu ndakachikufunda asi iwe takakusangana seizvozvo ina ndizvizwisise akazondiudza kuti unoziva iri zuva ira ndakakuuko ndakakubvunza zita rako nemutupo ndaida kuzvishandisa kuti inini ndizoti ndimudewo ndigarewo newe nokuti ndaidawo kuorwa ende musikana wangu waida kuti waisazokwanisa kumura kuti ndanaenda kumberi kare kare zvinhu zvaakataura ikandisangana kumubvunza ini nebakaenda kwemunhu wacho akamubatsira kuti aite izvozvo zita rake akataura aiwa mukofiti akandiudza izvozvo
chinondishungurudza handinzwisisi. Wakarara naye kekutanga, wakarara naye kechipiri, wakarara naye kechitatu, kechi4, kechi5, kechi6, kechi7, kechi8, kechi9, kechi10. Hausimbozorora nemunhu. Tega taitodiscasa tega pachenu kuti sutakasangana sei. Ini ndinoda kuzwa kuti pawairara uchirara naye waizotora nemukadzi, waizwa kuti mukadzi waizwa nhengo yako yemira yemira, saka nhengo yako inoda mushonga ere kuti imire. Nhengo yako kuti imire inoda mushonga ere sekuti ndiri murume ndikaika aiwa handina kubvunza zviri mukadzi ere kana kuti murume ere. Ndabvunza chete kuti iwewe semunhu ari kubvunza wakashandiswa mushonga, saka nhengo yako kuti imire inoda mushonga kana pasina mushonga imire. I'm trying to prove a point. Kuti uri normal here or not normal? Yes, not because every man, every boy, every man, and this, she don't need where they need, and this, kufarira zvawa, kana kufarira zvari kuzwa, zvauri kuona kana kuti zvauri kuzwa, kana kuti ukabata mukadzi mwiri wako unozara magezi. Ndizvo saka iwewe panoda kuedza ndoro kuti siwo kufungira kuti zvese zviri kuitika mushonga. Why are you not believing kuti zvese zviri kuitika? It's just natural. It's expected of every man. Ndinoshanda nemashoko akataura kuti inini handinonge ndakamufira. Alright. Sei iwewe izvo munhu akakutaura kuti ndine mushonga, sei uri kupota uchikudzokera? Masvikiro akaita kwandiri ndati iwewe wakaziva kuti munhu akakusenzera mushonga sekutaura kwaita kubva wabva pauri mushonga, ndizvo. Saka uri kupota uchidzoka udzoka kodii mushonga wakatiza? iyi masvikiro akaita kwandiri ndensira ngo zvinobatsika. Anouya kwandiri aida rudzi rwubazi mwana ane aiwakashamana izwa munhu aya akauya achida mapamba emwana hazvimisi kuti mushonga wakukwezvozvo. iye ndianonditiweya ina handina zino ndakamutsvaka. Ndati mukadzi akauya achiti ndikuda mari yemapamba emwana, ati mushonga wako watomira. handina ndinotsvaka. The next thing wakutochera mufutata, ati wakutora mufutata wapinda uri nemushonga. Mushonga wei kuiwe chikuedza kuti ugare wakaromba mari yake mapamba nechikamu chawana chii? ini dzimwe dzemari ndinenge ndisinawo pababa nemari ini handina basa panayo ndinorarama moyo. Iwewe zvawakaona kuti every time paunoendesera mapamba unopedzisira wazotomura wafutata, sei usingatumi mumwe munhu? handisiri ndinoendesa iye ndiye anonditsvaga panenge ndiri uye hauyi pachena panayo anotarira ndiri kusana kumaricho kwangu iwewe ndiwo wakamutigadzisana kusina vanhu vakawanda, kana uchindida ndaidze kusina vanhu vakawanda unozoa kuti pamberi kwako wamufara. You are trying to run away from my parents because kubva kwakaita mumba kwako is not your decision. Haisi decision yako. Ini chakutaura ndekekuti mukadzi wausingadi vamwe nyanga wakakubata
akati Nono Peter havhunduki Nono Peter haambovhunduki because pfungwa dzako nemuviri wako utora chinhu hachadini hachachii asiwo ukati utomona basa rekuchigwiri zasvikoyabvakowe Peter unotaura hokoyo hoyo munhu anosara wosvika kubva from 50 meters away iwe watoredi kudaro then you tell me you don't love that person saka iwe wanaiti paanosvika pauri anoita sei chaanosvika paanopedza kutaura nyaya yake yanenge afambira chaanoita kutosvika kutondibata sekunge munhu wangu chaivawe mazuva ese ndiwezvaepatinogona kuzvakuita ndikada kuvakuita kuzoti ndaakuridza mberi panakona unosangana nemunhu wapai musango munhu waunoziva kuti ndikasangana yanoridza mberi iwe unamba usangana naye Indra ina di utsvagi yanosvika dambudziko harisei kutsvagwa dambudziko ndezvaunoita kana wasangana naye tokadambudziko orit kuizvozvo akamuka kuti pamwe tashata akamuka kuti pamwe tashata saka munhu ausisani kuregera kupfeka why ndianonzotakadzivirira yaaaaapereivaiozvamo iwe sei uchikutemba kudaro ndozvanenge ngatisapedzerane chiri nguva nekushayishirana chiri upenyu kana tiri vabereki basa redu ndiri kuvaka dzimba dzevana kuti dzimire zvakanaka handi basa rekudzimbaimba vabereki musapindire pakati perudo rwevana kana maona kuti zviripo hamuzozvida musarakidze nekuti izvozvo izvi andike hasi kupfeka uyu dzari kutamba rega kukudzidzira kunhasi kwatakakuita manyoka wanokuchengetera ubereki wako ukaona zvakuweza kutaura kuti pamwe pacho haufani kufungirwa funga wega funga you're utori baba wemunhu uri baba wevana tu saka think like a father think like a father because kubva pane zvisi zvavanotaura nezvandavaona iwe nemukadzi wakunodanana shamari haunari nemukadzi wausingadi nyangwe mubhava chaimo ukasvika uine tubhura yako ukandiruda mukadzi wongopedza shumba hautsvagi wese wese unoenda panakidza maziso ako anakidza maziso ako wari 25 wari mubhava asi une 1 vanozive maziso ako apo ndokwaunotitira bhodhi yako asi iwe kana kuti pese pamasangana futana pese pamasangana futana pese pamasangana futana tinodototazana
Amusi wanu. Unotoka za timu hii. Hapo upita naye. Haufiki. You don't protect yourself. Why are you overtrusting this woman? Why are you overtrusting this woman? Unomkaze. Ole kiume. Wanayo. Tutasia Yesu. Wasia. Sasa usaka kupeza shukuma. Weke ndokushaka Mungu kitupase kwa rasili kwa chungu tanguza kushayo. Udushayo. Ida mtu kwa tutawasikana tunatandika. Aisirio nyari kwa leo ni kama watu sana kilio wa watoto kwa roho yao ni mali mzee sana. Bali tumeshatina kwa Na sasa urudi ile urudia kama roho yao. Kana msana na kutanza adu na pili. Basi Mungu kumutitiri Mungu imuro imutitiri no barakosha. Basi Mungu bikoro. Sasa Mungu mtishima. Oui, ex-wife. Ex-wife yako. Ex-wife yako. Ex-wife. Inapokuonesa. Simone hiyo acha kwa kuoneo. And on top of that, witchcraft HIV mutu assist. Sasa chinjokupa na wewe hata chinjokutumizira mbadala na basi. Tishtawa. Asio mdoti koshina basi hata kama moto na mazuri basi. Msazo leo sema sasa kushikia kutoa mmoja. Especially unapo kulipana kwa kazi. If you want to prove to na wewe kosa jero sasa chipema kwa kanza. Mwa kwa kwa because if you fail to prove, I am that if you fail to prove, what's in the world? Your definition. Shall you are deforming this woman. You are deforming the mother of your children. Those are words. What I say? If wakati watu wapelekwa ndio akaita wapelekwa kwa kati wapelekwa kwa wote Yesu atina kutoka sauti ya baba yako nikuti wewe ndio usikapo kwa wana ndio kwa ndio si baba tu wewe wa mama kwa sangana Yesu atinacha isha ndio watisiana yeye na utendeza ndiye sisi ni kwa wote aswapelekwa kwa kwa toa kupata chimbo zote sana hizo ndakawa tauri ndio ndio tunashashi wa hizo vitu kwa wawata wale wakati wakati kana yinu zikana zusuku kuweza hiyo kuda bana kukusha imuruka ndika mbaya sio pesa kwa watu ayo dati kwa wata wale kupata chimbo zote wabili wako kati ndio basi kwa wale sisi kana iwe hukumu ndani huko hapo tibule bashina chini chilipo timangona kisasa nyaye wi kana uzizo sokuda wale wale takarati chukubisa jina leo chako na ukuda wendi ndio sokanisi sana hiyo wakati sasa ini si umu mataka pakuro takati ini mundu ini andana antimudi andinachiga nama yesu sinaima saka udechi naye hiyo chimbalanza wana wensewa na wao kuchunga aswa na shit Alisema na sisi. Ukuseruwe chukuru kuite. Labda hii wanaiwashikiza ina ndio kutoa ndio mchaka hii. Ina ndio mchaka. Ile kazi ni pale huyu hapa nini? Kakashi mwenye mmoja mchana na sababu. Kazi hiyo ndio sura mungu hata wala kusika na wala 10 meters. Mcha basi kushia video mungu ndio ni sauti hii kwa hapa. Ayo, chapa. Yes, ba. Mungu kuja 10 meters 5 meters away. Or even 1 meter away. Aso bisimu nguruwe. Mungu wa 1 meter or 5 meters or 100 meters away. Aso bisimu nguruwe. Chino bisimu nguruwe mao. Nani? Chino roa futi.
munhu futana chingindi asi chingindi icho chinobatsirwa nemaoko aizvo saka usanyepere distance usanyepere mugadziko usanyepere mugadziko nyepera chingindi chako nemaoko ako nepfungwa dzako handisi kumunyepera ndomutaura chokwadi chezvinotoitika aiwa izwa kashama izwa handisati ndambozwa munhu anokuti mbanje dzakashata wona parobhema mbanje asomira panoda waona mbanje dzakashata maikwe mbanje hadziti mbanje dzakashata asati kubhema wakubhema mbanje uri kuti saka dzakashata ili autoshikudzika dzingwani ndinokufunga kuti kuda kuzvikura wakamuona kuti wana wakamutiziva kutsvaka ndada kuzvikura kuda kwake munhu ndini ndinotoni kudambudziko naye ini ndinochaziva kuti ndinokudiwa sei dzimwe kwana kufunga mukuru kuti ndinatene kana kunze kwenyika ndinoronda mberi ikoko asi ndinozofunga nemhaka kuti ndimwana wari kuenda kuchikoro kuti ndinofanira kumberi kwamudambudziko asi chikuru chiripo choti mukadzi uyu anoti padambudziko kana kutadza kupedza kana uda mukadzi wako kana uda vana vako usanyare kudzokera kumukadzi wako kana zvinonyadzisa handiwo watanga kudzokera nemukadzi wako usafadze wani zvifadze iwewe mai vako navako vakuti vagara pamwe chete pauriwo kudanana kwavo vatotona kuti iwe uzobude ndimai vako navako vako wakaita 2 days 3 days wasvika wana futana pamwe 6 months kuti iwe uzobude saka the same people havangakupi advice yekuti siyana nevako hazviiti ipersonal decision yako anzo saka iwe utoona ipersonal decision yako iri permanent sorry chaka no aiwa ndoedza kubatsira mwenga you are very young and you are very young and alright nhasi unobva wasangana nemukadzi ainomuru how do you feel ndakamudza kadaikaipakapamba kuti iwe handichine newe kana ndikaona kuti muri murume handirwadziwe ndakamudza kadaikari ini handorwadziwi ndinogona kufuna chita ndichende handirwadzikiraiwa nokuti akazvizvakabuda pacheni mwenye wake aripo achitonzwa ndikamutambidza kuti ine handichada nezvakuita ndikaona kuti murume handorwadzika hapana ndanganachachanorwadzika naye alright zvapazwa mukadzi washata handichadirochokwadi asi nyaya yangu ndeyekuti usati mukadzi uroyi shoko iroro handina kubvira ndakaribudisa ndikandogona kwanzira pasadi kuti wanzire mwari handina kubvira ndakabudisa shoko iroro handinesiye handina izvo handinganyeri handina kubvira ndakamuti uri muroyi kana kuri kutosava zvakuda kuti nyaya ite sei inooma kana kuti inondomira iyi asi wezve kuti muroyi iwewati matare takavagara singabviri ndofunga nemapatembudzi waviri takagara matare maviri ongakuda kuaa makondoms eisusu handika kusvika tizosiyane tasiyana kudaro awa waviri ndambobvunza matambudziko enyu chaiyo chaiyo kuroyi yapi matambudziko ataisanganidzana nawo enyu notudze yapi isu mumba medu tasingagarisane zvakanaka taikuvagara chinetsana neunondotadza kuongera zvinhu zviri pamwe chete chaiti ini chandaita kuvawo mumasababa chaisatenderwa chaitenderwa ndechezvatarwa namai wake iyeyu ndo chaiteedzerwa mumba kureva kuti kugara kwese kwatakaita maboyeroka taigara pasi peutongi hwamai wake ini chandaita mumasababa hakuna kana chimwe chine chaiteedzerwa kunze kwechaita zvaamai wake iwawa ndo matambudziko ataisanganisa pana iyo patakaenda vakaona kapatakasata ndakawataurira chete zvinhu zvadaisanganisa nazvo handiti ini tazogarawo ndingana zvikora ndinorandoranaka kutaura tichigara tese kudaro aneso atakandimudza unini kuti iwewe haumbofa wakabata mari yakawanda nekuti ukangobata mari yakawanda cheteka unonga wakachitiza mangwana iwewe saka ndinoita kugara usina mari ini ndinoshanda muchikupa mari zvakatarwa sekunge dambe
Io non male. Anche la reazione. Sababu mtinda. Ini kuna stigration yake Leo hiyo. leo kwa mtandao solution kwa sababu katika naye mtimani. Asili ndani bana. Sasa kasi. Ndio uina ya kutoa mtimani. Hauna bale. Wababa hauna bale. Sasa tutoe Right. Baadaye karana ya bashi ini chini ajina kana basana naye kwa sababu wao kana ya basani. Chini malichone wa shai. Asikuvira kwa kuswala akatuma na bega chenda kumaboga. Swali shitatu ndio maana kana kwa shipo umali chunje wewe yaona. Ushika nasu ndio kwa sababu mwana chini sio na mwisho. Asikeze nataka karana yao. Kana swali gani chini tuona na isari wala hii. Uroti mashubaka akajuza akashindana. Utika anapataka shida matema ndani. Akakufumoa taka shida ya chuma. Anapisa na shida. Anakufumoa hiyo. Baba nyeri pana pakapa ndiye vabereki ndo vari kukanganisa vana kuti vagere zvakanaka. Vana vari kudanana, vabereki ndo vari kupindira pakati pevana vachikanganisa vana kuti vagare zvakanaka. Seguro. Vamos. Vamos ni ya tuone ongezi. Pamsoro imamo mchasa. Ndakafiira sababa. Mumusha. Inhema dzavo dzekuti isu tiri kuvarambanisa vana. Asi nyaya iripo ndeyinoti mushure mekunge vana vane tsala vari mumba mavo wakauya kupa mumba mavo wakataura kuti tine dambudziko rokupesa rakadaka ndikavatora ndikavagadzika pasi kurwa kuserai takagara tega matare matatu mumba mwese asati anaedza bereki wacho ndokuzonaedza vabereki wacho iti indini mwana karini ndavatadza tigoenzesa chipi tiri pamwe chete kadaidza vabereki wacho wauya mukati memusha yeshuwa shoko rakataurika zvaataura pazvinhu zvacho zvaataura pazvinhu zvacho iyo zvokuti akanditaurira zvakare kuti iwewe ukazoona pazvimera waita mari unondisiya akazvitaura vabereki wacho aripo vakazvitendera akataura nenyaya yekuti ini ndakakuendera abvunzwa nemurume wacho akati horeku ndakachingozvida chirikundozvifara mukati right zvadaro pakazobuda katsamba kapepa kakakaripo kapepa kakaizipo kemajusu kapepa ipapo saka kapepa kakakaiwa zvakawanda zvemajusu saka isusu takaitobvisa makachiva pendiwa zvavaripo nochitoita kuti iye handikwanisi kuigadzira tiitorwa isusu weduno nyaya iyi ndakudzosera kune vabereki vevana tadzosera kune imini vabereki vemwana ndimuchaziva kuti zvinogadziswa sei kuti zvinazvika kutengwa isu hatigoni kuzvitenga kuti zvigadzirwe pana wavo saka vakamboenda mumakwavo uyu muno watiinepa akasara ndokugara ndokuzobvunza zvavabva vadhisisi maakapi vakati chimuti kugadzisa right nyaya iripo ndeyekuti ngatibasirane panyaya yekubatsirana ndokanakarapa iyi nyaya handibatsirana nemba ndikozi mamakazviita mamuine handigoni kubatsirana nemi panyaya iyi saka kana zvadaro izvozvo iwo vakabva vangonyarara vaenda pakazouya futi chimwe chiitiko futi chakauya chiitiko ichi chakazouya wainetsana futi kumba pavo umweni mukati nyaya dzenini ndega ndega handikodiniba handizigoni asi muri kuona here ndikagara nemi nhasi yechi2 yechi3 ndicharigara kumba kumba kwate zvawa ndakamutaurira ndichagara nemi kechi2 mumba muno asi yechi3 ndichagara kumwana kuti ndakutadza saka shuwa wakauya pakutanga wakauya ndimai wacho wanyandozacho kechi3 wakazoya sisi wauyu wari warizini sisi wavo nemwana wavo saka
ndo pakataka nyaya dziri tikasiza vekuti ivo pachezvawo mai nehanzvadzi yacho wakabudisa shoko rekuti isusu wedu mwana tavakutora tiende naye mubvunzo wake wakati uri kutora nokuti tigadzisana naye zvikazi kwete mashoko ari kuwa ari kubuda mumuromo mai nevanhu kandiona kana zvakadaro kuti mati mimi wenyu muri kutora handikurambidzei kuti ndiri mubereki wechi wemwana zvamunenge moita munongodi munomweni then zvadaro futi zvakadai wakabva wabuda ndobva ndataura kumwana ndikati inini chiwa ndinochiziva kana watoda urongedzerei ukoko bvisa hembe dzako umu kana wabvisa hembe dzako umu iwo urongedza zvoina wena saka wakashuwa wakahanya motikari yavo waivhatoka zvinhu zvemwana waivhaya nemwana wavo then kuzotika tigande gare mwana akazoya ari ega asina tisinogara mudange chitatu then ini ndozochiti idairire haifaniri kuti isusu tikutambire nekuti uri mumakomani wabereki wako maizvi wasusi mumakomo wako meduka waumakomo wabereki wako ndakuchimbira wabereki wako ine sei wauya kana wauya nezvekutosvitongaidare chitatu kune mpisitsikapaa zvose hapana zvakataura dambudziko nyaya iko ndekuti ini ndakara pano ndinofira sei zvezvakati zvakagara timiyoni pamukuwachauchauri akuna ogara ndakaita maaction yakawanda kuti pamwe uchatira kumbaaaberikochauri wauya hapana saka inini sandakangogona chete kuti mushande wako iwewe uyu mukomana kana unyaya nemukadzi wako handikurambidzi asi zviri zvamuri kuita zvakaite kugara kuti ndinegogoramba ndibona nhamo zveipa nemwana mumagara muriko handikurambidzeva kechituu ndikataura iwo muroora wacho ndikati muona zvamakauya pana penyu makauya mega izova zviri kuita makauya mega asi zvakadii timoende pasabhuku mupiwe pekugara ndimochanokuterere zvese zvapana sakatamika saka dambudziko rangu riri pakuti mai ava wakazorwara wari pamba pangu yanga rakumbirwasa chichazonetsa mangwana saka ini ndaba ndingotsvoka uyu kuti shambari ini ndindega mumbamangu iwo chaita futi wepamba kwako unofanira mwana wangu baindakandovati ini ndindega iwo chaita futi wepamba kwako nemhaka yekuti hamusi kuti buda pachero kuti makamira papi ita pamakamira makamira apa here kuti makamira apa hongu vanhu vakangofunga kuti isusu tiri pakati we are not between them asi pakati pawesa asi kuti iwo ngavagadzisana ende ngavaita vanhu vakaita vanhu vesetatus ipapa nyaya iripo chete ndeyekuti hatisi kupindirana apa ende ndakamira dana kubva kuno itatobva kuno vabereki wacho kuti tadzosera mwana uyu takagazi zvapera ini yang saya sibuk dalam mulai puncak ini yang koma harus mendapat orang kazi kuti mendapat sota antu ungazuri Terus udah kan coro kan dulu. Ini saya nak mau wah lo harus kontrol mau kalau ya sudah gue. Saya nyai cece, lo saya sekarang biasa bunuh di nyai cuy kupi cece. Dulu nyai kuat bila dulu kasih atau bos mana paham masuk kan, wah beli ambil, jambil dia program shop. Mulai masuk kan, abis orang ini nanti sudah komplit soal saya nyai dapat jumpa beli ini bukan diri bisa pilih keluar misalkan kamu jualan apa warna mau itu waru kau main apa
Ndirize vaizona hurumende ichiita masvika makore akati wakura kuti utango zvako zvinyoma zvaune control haurambi kunonoti chese chokuda kuna mai chese chokuna baba kura kana wagona kumitisa mukadzi wakura kumitisa mukadzi katu uchuda ngozoona mai naudakudiki kuona mfumo wasipomena wazozodii mai na baba kwa mfumo wasipo wozodii hapana nyaya mukadzi kana makarambana nemurume guburo rakayaezvo guburo rakayaezvo ndakamupa somuka ndakamupa pamberi pemunyai wake aiwa guburo unopano takamuiye mudzimai unopa guburo chimwenisa uyu ndinomusimbisa kuti adekunga anoramba ungaweva atimukwanisi munhu ndoshoka ikarimudze ari kwese ungaonese kuti kamurapa vanhu vanokusirika asi munhu havamukwanisi tinotaura nenzira yerisheva tinogona yenyika hatimukwanisi anoramba kuti wazi andibvume kuramba zvinizvo ndo zvaanogachitaura wazi ini ndindikatobvuma kuramba kwete kuramba handibvumi ende chobati tinomuti ndakabvira ndakawanisa angatiende kumba nemunyai anoramba pemunyai wake sandiendi pano ndikuzofira pano ndizvono anogara akapika zvinhu izvozvo saka izvo chovaitotoakaita vabiri vangu ndosaita kamufungo zvikurairi zvavate zvakuti achazomuka akafa zvechokwadi ndikasiya muzi mumusha nekuda kwenharo dzake dzaanoita zvechokwadi anoramba muchaunga magedha nemabhudhoza nekuti disembano handisi kuzopa ndo zvaanotaura saka handiziunika masiriko zvakasiyona naye ndakadaiso kuko ndakamba zvechokwadi matana tagara asine kuti agara akawanda nyaya ndeyekuchinokuva zinandichava izwashama guburo haupi mukadzi wako dhaireti unoenda kuna samukuru wake iwe nasamukuru samukuru unokudza kumusha kunana baba wake samukuru osvika wataura chihambiro obvaisa vana baba ndivanosvitaura kunaochamani wakwasha oya pala wati kweduwa darega because kutaura kwaita right now amuyana tezvaro kwasha ausataura mabadzi pamusoro ichaka tati ausataura mabadzi zvamakaita nakutu oreti munhu yavakapa guguru urumbudzoka ungori wafutifutana munhu wavakapa guguru saka ndozvokumupa simba ngozarozvaro zvatakaita titu hakuna zvakaenda iwe kana usati mukadzi follow the correct procedure iwe une life yakuti urivi mukadzi ane life yakuti urivi then you move on yes I can saka inoita the correct thing because as of now hamurume wangu mukadzi wako uzwana chezvarona kugura sataro saka mukadzi wako ende vanangu yanasekuru mururawi because kugura satazvo ini samukuru takamutuma akaenda kumba kwavo asvika kumba akati akasvika kuina amai chete then hanzvadzi yake isawapo then shoko rakadzoka naro samukuru akati amai wanditi shoko ndarizwa asi ndiri kumirirawo wana baba kuti waudini wauye kana wauya tinozokuudzai hakuna chakazouya akona zvino asi samukuru kumba kwavo akaendi ndakamupa titi pakaonera nasamukuru
izvo tikazoti ngatisimuke tiende zvinizvo zvakaramba uye akaramba kusenza kana kuona zvisinei hazvo samukuru chisimuka rini samukuru akaita saizvozvo akaenda ndo zvakasvika izwa shamwani ane manyoka ndi anogara padhuze nedhoo ndizvo saka iwo kadhoo ruimba uyu hari kuimba anoramba mukadzi ndiwe saka make an effort yekuti zvinhu zvauda kuita zvekuti mukadzi aushande zviite ungati munhu araura mboze ndakamira wakati uchauya mukutara kwenguva mukuita pamwe ndichibva pano pamwe ndichawana pasitogwa ipapo ndosaka ndati tabi correct precision woita correct procedure inotiora mborojii nokuti pane shoko rimwe rinoti manikidzwa ndichadza kuzvikumba kwawo wamuri kuona vairapa mazuva uyu mudzimai anzokati chinhu chisimba pamba mushure mekunge wamutora ndavaudza wakandiudza kuti mukadzi ndiye wachazogara naye kuda kana kusada wachebva chauchaona iko uchazvionera ndo zvakanidza kati nemhaka iyi ndatadziko magadzirisa nematambudziko akati mutibatsire hamuna kugadzirisa saka zvisazvokoti inini ndinoitei vanzoona kana usingazi shoko rawakashandisa nderekuti kana usingazi kuti ini ndiri mboko uchatanga kutonera ipapo kuti ndiri mboko handisi kuti waedza kuereka saka ini nanhasi kuti nditaure nawo ndinotya nokuda kwemaitiro avo rimwe zuva wakandivharira mota yavo avo ndakagozogona kuzvininipisa kuti ndikure ndiri rai kuti mabhodhoro anga akabatwa mumaoko handina kuziva kuti inizvo mabhodhoro akaine chinangwa chei kuti zvinhu zvatadai patanga kugarira padare panyaya waiwaidivire mungoma nemunini wakazondivharira mota yavo wakanonzwa kuti ona saka iwewe wanosarudza kusiya mwana waachadziri nekuda kuuteerera vabereki vako ndikati aiwa pamanenge zori ini ndakauya kuva kwenyu wani ndikati ndikusangana matambudziko mutibatsiridze anambochita chomwana vaberekini ozvomboisa vabereki vavo mukati zviri pati asi ndozvavanodisa zvori kana nhasi ndikaona munzira ndinozvenga ndichiwaikura hatisangani asi kutonga nyaya yekurambana tiri kuti chete tatotonga nyaya yekuti muri kutaurirana mazwi asingaiti nekuzona haasinesi munhu haapfumwi baba ideformation akada kuti anosuka kuti azida kumudifenda kuti vakazodaiakazodaisokaa hazina kubasa ende muzirikorekingana musangana iwe uchichimitawana wako kana uda tovangwadzwako vabereki wako vati isusu hatinokutira mukadzi kana kutora mukadzi the body is in your court do what you want nemori yako ende iwo dainandini usaremedzwa vabereki nezvinhu zvaunokwasa kuita move away ibva mavanga vabereki tanga upenyu wako haungabvi kuorora iwo kuya kodzoka kugara muspeya namai navo matozona ndisisi tauya kurara toshaira kurara kana uzvizere kurara pasofa do all this mwana wako echifike mukuvhisira baba ini ndinoyada kuti ndibatsirwe nevedare kuti vandibatsire ndisati ndati vanhu ini handikwanisi kuti munhu muroimba chokwadi ndikwanisi kuda ende handina kusvika kasuku asi inini ndine zvakadambudzika ndosangana wakapanyama yangu nekuda kwokuti inini ndisvagona kutsvaga musikana kuti ndirore asi nhasi uno inini murembo yangu haisi kushanda isiri kushanda kudaro kana munhu wasangana nedambudziko unofamba uchitsvaga rubatsiro handiti watsvaga rubatsiro kudaro ndokuchizoudzwawo pamubatsiro ikoko kuti mudzimai waigara naye wakasiyana naye mune machira avaishandisa pabonde akasara ainawo akawashandisa kuzviviri akawashandisa kuti utadze kushanda sezvazvakutaura izvozvo kana uti unoendera ukamira kumba make zvirimo zvirizvozvo zviri pakadai zvechokwadi zvechokwadi nezumo chaichaii zviri ndizvozvo ndakazviita ndikanopinda mumba macho zvirizvo tikazviona zvechokwadi taura cho tinaro pano
Ndikuratidza kuti izvozvo zvekubvira parakapedzera kushandiswa rakabvira rakambwachwa rakangoomana nezvinhu zvakamutirwa izvozvo zvakakaona ranga rakapetwa ndokubva rakabairwa tsoro rakabairwa izvozvo ndinanokwanisa kuraidzira rakabairwa tsoro izvozvo handisiwo zvanoita kuti zviro iwo mungaribatsiriwawo dai isusu rako kuti munhu akabvunza handisi akakutora kuti ndinotaisa kuti pakati pane chii aifanira kungakakubatsira that message ndeyoupenyu ndosaka ndati vanhu vakawanda mune dambudziko rekuti munoita maprofita ane dudziro asi asina chinhu asina fundiso ukapiwa dudziro isina fundiso unoingana nevanhu asi chekuita pane basi problem yakadii zvinizvo zvakaitika nesuwo handisati ndadzoka kumunhu wacho asi nezvitakazviona zvakandiudza iwewe handisi watiwo une jira rekuti pawakapedzisira nanhasi mbeu dzawakasiya dzindoripo dziripo rakatoomara iwe wakapedzisira rini iri jira ine tsvina date randinokuudzai is 21 January this year. 21 January this year. Kupura wakaendesa rini last year. Pastorechi. Ndakumisira kuti abonde musi wa 10 February. Ndopanda kusoreta bonde atinoshandisa jira iri. Takashandisa jira riri soft rekunge iye anodaidza kubasa kwake. Ndikaswera kubasa kwake. Ende akatondifonera zuva rakuda kudai kuti yakuwo. Ndikaenda kwakanaka here ndandobva huni. Kwakanaka here tikanzouya chete. Tine chigero chandinacho ndakaona wokundicheka. Ndikucheka chanteu ndikuda kuti nechigero chandinacho ndatochona kukidzi. Koshua ndakaenda ndakandodzika ikoko. Ndikasvika ikoko chikanzi chigero ichi angakazorora mumarushana. Ndikati chigero ichi chitufini. Ndatora koshua ndakatanga kugera zvati chinononoka. Akatora chigero chene chinhu chakushandiswa chiya. Akati rarama ndarara. Vatondigera yakatoshanda. Akaenda kune dzoba akaenda kuti inini kudzacha ndikudai ndoda kudzokerana kwemukadzi wake nekuti inini papa izvozvo ari kurwara nekuda kwawo saka ukadzokerana nini kudzingabve panapa saka inini kutaura kuti pamberi padare kuti musi wa10 February ndikutaura wewe watakagumisa kuti ndingetisangana tese izvi hasadageza Jira lain apa? Jira nak mesti apa? Takkan gaji. Jira itu serius nongki. Rakan itu buat. Kalau was? Nah itu buat. Kucing dua. Ayo jira lah. Mana sekarang gue itu. Nanti ini das kerja dari chef. Tapi kalau tes itu jadi rakan obaran. Mau dibuat. Ada apa sih jira? Jone jira. Ini rakan mau dibuat. Aku dah tahu.
nepingi raramushandisa risi nepingi ndo raramushandisa ndoroti pandakadzika futi iko pandakadzika kwakandaidza anoshandisa izva ndakushandisa resoftiri rakanoita kakureba rarakaita ndizira dzokusoma ndo ndakanoshandisa iye akashandisa taro rake ndo rakashandisa taro rake kugezesa ndo rakanoshandisa. Okay. Alright. I know this. One part of the business was not in favor. I was a dog case. I was a dog case. I was a dog case. Okay. So, sorry. anomutaura nokuti bheva pakatanga hondo wabeka zvakazoti nini tiudzokererana tese tiwonana neikoko ndopakatanga hondo pakatanga kuronza kitchen yako yandobikira ndopakatanga kuti kuti hasha nokuti zvinhu zvazipa unowanhaka yako ripoti vanhu vakudzokererana ndopakabva kitchen yangu zvinhu zvazika nokuti wabeka wangu vanozoti zvakati kitchen ikadonhedzwa mabhanana kasimirwa wakandibvisira windo roro ndorokwanisa kupinda uchitora zvarotora izvozvo nekuti ziro nini ndakavaona ndikadaidza kuti mbavha akupinda nepawindo ina hapana chandakaisa inini so ranga rakangopetwa riri modhuru rakangodaro vakatosvika vakatambovhadangura mudhishi abhanyakura mudhishi vaivhanangura modhuru ndivakabva vatora jire iroro ini jirero hatichatorishandisi bana ndandogara rindori modhuru atitoshandisa ariko but ndinonesa ndekuti manzi kwake pakuseri akafuma akapopota vanga vari kuchechi iri sandi akapopota akati mwana ndewangu ndeita zvadoda naye chii chiri kutarisa mutororwa ndiyegera nechimushonga takadaro takakura kudaro ndiyega ende zvakandishamisa akagotanga bad language ndakarara ndinoziura anoita sezvo hai vakurira mashoko akada nanyanya pindini vanzi munyika muno hamuneya yakakura kudaro yorwa wagonyanya kugarira nemumwana waaramba mwaudura iye unochembewo ipaperezokubva wagotindindugarira wana mwana wangu ndondouyaa cheti vantugarira akapopota kuti akapopota chiyambika kupe tii kuti akutenge kudzi panapa chakutenga chabikira kulasana nemwana akopikira tii chakutengera chii nekuti aramba kuninga andura mukera notanga kuti wani mwana haasiwe panapa ikati mwana usisapira koko kunoti awati hausiwe panapa kosha mwana ndete kunamuzokupiroko namunamuzokupiroko ndopakati saka murubikirana tii pakudini noti munotanira ndisipoba molafisana ndisipoba mubikirana neni tii chakutenga chii kudzi chakutenga panapa chii ndishandira ndopakura mashoko kuti yakanyanya kura zvakadii yorwaakaogarira panapa yakura zvakadii anoramba nenyaya yekuti anga asikoba mborwa chakafirana asikoba kupotarana nebag language chaita kuti yanyanya kura zvakadii yorwara ndouri panapa iyona akakudini kwacho mai nakubereka zvakandinetsa pedzecho ndinoramba ndomwairwa mvura baba anoti pakuseni masikati mvura pakaasamani makuseni masikati mvura indomwairwa mvura apa foni yangu iyi ndoine zvese mabhanana kusima kwavo zvese ine foni stroke kumwaya mvura kwavanoita foni yangu ndoinitara ine mapikicha ese ndingoti anyari rangu ndofunga mukuwe kwauipino kakanyorera samanisi ndaingofona wakomana ndiri panguva yakaoma akativatora mavhidhio chete nemafoto ndiri panguva yakoma zvandozivaona pazvakaoma tora mavhidhio mafoto uyu anouya kwandiri ochinditaura kuti wakomanaka ini zvakaoma mukadzi wekutanga wandakaramba kuti inawe wabereki wangu havadi kuti ndirore nosei wai mukadzi wangu wandakaramba kuti baba futi akatoramba mabhega akakana nepawindo inasipoiti bandenya kutaura ii akakana nepawindo mapendi ese mababa kona kuta pendi remurora kukanda panze kuti mukadzi wako pana ngapi ndiye nyakutitaura nadzo ndine chandakandikusiya baba uyu akandikirwa neichi nekudanga mwana wangu mukomana ndikati nini muraurira mwanenyu matora maugara naye indugara muna wangu sezvo ndikururitira wanangu kuti wanangu wakure kuti ndivasiya wakadai hawaiti saka inini nditora ndakati christian ndirodai so christian uya baba akandirwa apa neichi chake ichi aiti ari baba komurundiroera chii ninawe mwana kwaye hayo ndorugara naye resiyana naye ndaindogura ndakasandira kuwacho ndikati wakandipere saka ndosandira kuwacho asi ndakati kicheni zvaatondedzwa handinatomubikira vakuenda kuchikoro saka inini baba wacho vanatoenda kubvakunwe baba pandinotaura kuti wabereki wacho ndakadzika kubvakunwe kutera baba wacho nemwana ndikati ndopedzeko kwacho ave baba kwave kana kutitaura kuti mwana uyu mai akatora kabhaketi kuteerera kuti dakonoti wangotara nedzei wari mutuku ndakaona wakadariko dai ndinobata muchimupesera mai kutosiya kusunta magwere kwanga ari kuita
kutira kuti vanhu ava vari kutaura sei sezvo aputsaimba kuti vari kutaura kuti kudini pamwe vari kutowirirana saka zvinhu zvinomboitika kosha mhai akadini akadarika akaenda nerelation dzake dzaakaenda nadzo inini ndikadaidza kwako akauya ndikati mwana ndakamugodamira kuti maita maputsaimba handichina pekuti vana anobidiwa ba mwana uyu handikupi pane kuti achiri mudoko ndinotondendera mapurisa nhasi so ndina kukupa inini ndinoenda kusarira mapurisa sezvo mutaura mhai nababa akadaidza kuti siya wana avo siya tinochengeta sezvo uyo akutanga akati futi siya tinochengeta akasiwa ende futi akati futi iye wacho kutanga mairambiro ateni kuti hauri wogwiba kune mweya unayo ndofuti yekutanga ndozvakaita ndekuti December tatokubvunzana ini saka mukomana uyu iweyo wakazi une chaunacho enda inini ndakuzi futi une chaunacho enda sazvitoda kuti tiri wairi takuhamane hama mukomana akuita chese yekurora vanhu vane mechina sesingano vane chikwangwana kuti vane hure kana kuti vane chienda enda iye hamene hanzi ainotiti mukomana akazvakaoma ingoshingira pamwe ndongazvikwanisa ini ndakazvitadza saka ndozvanotora chekuti inini ndiri panguva yakaoma handiri kunyepanyapa kuruziva itarambati vanhu airapa vanomira zvakanaka vanomira zvakanaka vantu ava chandokumbira amunonetsana vabereki ngazvishandisire wana 12 vanga vatorwa maina vavo imimi maina baba imimi svikeni muita decision final kana munodana nadzokerera naye mugara mega asi kana musi kudana ramba naye zvibautena umwe naumwe ita zveupenyu hwake izvo maakuitirana zvokutsvagirana matauro ane mbeu kwakutsvaga kuroyana ende urei elementi kuroyana yavo nekuti tarisaona ivo vataona wageza umukomana wakuti nhengo yavo ichamira matona uroya makurumaka asi mubvunzo wangu mukomana mira iwewe wakunorarana uyo nhengo yako irikubvire kubva pandakapedzisa mwana ndinozosangana naye zvekare vaatozvanzi akatanga musi wa10 musi wa10 wachirindi kuti musi wa20 ivaifumira saka ndakararayi akuya asi achanoziva teti ndochokwadi vandikuziva kuti anachawachiwo point yangu alright is not about the date. okay The date is not important. okay Chandu chiri important ndechekuti iwewe paunoenda kwaari nhengo yako irikumira here paanouya kwandiri inomira mete mamenda pari paanouya kwandiri inomira paunoenda kumamwe wasikana haisi andikamunyeperi haisi kushanda saka yani namuziko handichanoziva saka chiripo kana wandazvikurarana wamuna iwe handobida ndikavazivikise waoda kuongororwa chikobata uzikamosamakutoreruchisera mumatotaamuzi handinaro handisikumirire saka mukabva kubuda panzara pamama panzara zvimwana zvinobatsira sei zvaita kutodambudzikana asi chiita zvinoitwa izvi zvirikumana mushari kutoya muchitorana pasina basa endai panzara ini pandaiva Mozambique ndakazwa pamumba vangu mapindwa nepawindi akati mhai akatuma mwana akapinda nepawindi apinda nepawindi ndakashaya nhengo yangu ndakashaya chipfeko ndochandakashaya chipfeko changu ndochandakashaya
pamba message ilipo yekuti mai wako ari konzeresa yakupa mushonga yekuti uroye saka yekuti uroye ilipo a lesson to many couples, especially the young couples. With marriage, you're not married for someone, or you are not married to please someone. Unono wanakumwa kutiwele mwa kumtangini. Ili hamsadana sianai mwisho manaka. Kuzi mabwana pana pamudana. Musakangana pana wana waliku pana pamutasangana. Saka kumwezi uti zatubona zamamutana sianai uti. Musaitira nji kana mchipukutana hausi kukutana uine evil intention. Uri kukutana ezi side yekuratidza rudo rwako nemunhu kana nekufarira zvaaita. Paunozwa pa munhu apaya maita shumba binga guru warichirowarowa munaramba pakadaro shumba kutenda zvawadini zvawaitirwa saka nama kuti uri kukuta munhu kuti uzozvishandisa then it becomes a problem. Garisana it can be psychological. Munhu ari kufungira kuti pamwe zvangu dai because ndakadai asi kuti aiwa ngatigadziswe zviro zvakanaka kuti pane akashandisira vanhu hapana ende panza munotaura kuti pane zviripo kana zvatina zviri asi nyaya yakude kuti vabereki stay out mamarriage echi ewa nekuti imimi muri kuizwa asi muchiti wana utadzawo kuizwa kuti wasvikopa echi dzenyu vari wese endaikati chiendewa yes tisati tabuda inoda kuti aizviri zvinochekera munhu wese ini pano ndave ndichenese vabereki vangu ndiri pano ndakamira pano vabereki vangu havana chekuita pakuparadzana kwangu nemunhu uyu watera vanese chiri kungotaura zvacho chiri kungota kuda kuedza kuti nyaya ite inokura asi ndinochenesa vabereki vangu ini ndakazvimirira pachipandipanapa iti vabereki vangu havana kana chimwe chezva chekuita Zati unozwa iwo ukuchemera kucheneswa kwawabereki wavo asi washaisha zita renyu wati munhu akakukuta nhengo yako ichanei ukasvika tokopinda nepawindo kuzvakataura uri kuti zviite sei ndikuchabva ndinobona sei utokona sei asi uchipinda mamunhu ndakapinda meaning kuti uta sei uri kumubuma kuti ndiye ari kuti nhengo yako isanei kana zviri zvichaonekaa kuti uzoona kuti haisimeri uye haisikumera pane pawakatwaya paripo saka uri kuti iwewe uri kunotwaya kuti uye kuzokupa chirwerewo iwe uiti anotiteura ndakamuti kuti iwewe zasouravakari iwe suru akauya kuberereka
kana usuda nyama yetsuro unosiyana anosvika pekuenda asi ukamuti tsuro wese asvika muberere weze nyanga wakaguta wamutodzingirira uchadzingirira wobva waenda kumberi wakamirwa neshumba wobva waiwa vharira mukomana wako mufenzi mupe mutemo mukomana wako ngaite mutemo mukontrolewe uruzvavamo kana zvanetsa pamubato pavo mungwana zvikushupa kana pakati pousiku torai badza mupinde mukati torai badza find something to do unosvika mukuzorora amusoro ndinoziva kuti inyaya isingatambiriki tokubatsira asi muchikuda badza muchiendawo usakanga muchinowana chinhu chausingafana kukangamo ndechoti mukadzi uyu mwedzi unanaugeza kana wakatadzira tiende badze thank you